Right, ndine mamwe mavidhiyo andaimboona zvangu nevamwe vanhu vandinowirirana navo online panapa. I think ndichashare link kune vamwe vanasekuru vanozviita anasekuru vanobatsira vanotumira vanhu nyuchi vanenge vabirwa, but ndenchiziva kuti anasekuru ava ing'anga dzekunyeba. Saka toda kumbovaisawo patest pamuedzo kuti tione kuti zvinhu izvi zvinodzoka here pajekerere, tibva tavafumurawo futi kuti vasapota vachibira vanhu futi mari vachinyeba kuti ukabirwa ndinotumira nyuchi handitika. Saka link rinoiri ndicharikanda kana kuti ndichakata clip inoiri ndorikanda kwavari mumainbox kwavo, touya nawo panapa toona kuti zvinhu zvinoita sei zvinodzoka here. Greetings and more greetings to you good people. My name is TJ Oli and welcome to 0.5 Creative Studios, chitubu checontent, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka kuti panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda ndakuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 0.5 Creative Studios. Right, nyaya idzi tinombodzitaura vanhu havadi kuteerera, vanhu havadi kunzwisisa, but ticharamba tichingodzitaura kuti usati wapa munhu mari, usati watumira zvinhu, usati waita sei, verify first, woona kuti munhu wauri kushanda naye uyu ari pachokwadi here kana kuti ari pakunyeba handitika. And iyi haisi passport yekuti imimi vacho vari kushanda nevanhu vachipa maservice kuvanhu mubire vanhu nekuti havana kuverify. Itai zvinhu nemazvo handitika. Right now pana Malaicha aripo anetsa zvamanje manje murume uyu nenyaya yekubira vanhu. Zita rake zviri kunzi ari kunzi Stanley, ari kushandisa zita rekuti Stanley. Let me see surname yake. Stanley hanzi Mutamiri. Stanley Mutamiri. Ndo mapicture ake ayo amuri kuona ari pascreen zvamanje manje. Saka toda tichinyatsonzwa nyaya iyi one first hand information. Munhu yari kupiwa mari but magoods haasi kusvika pa10. Munhu yari kutumirwa nezvinhu but zvinhu hazvisi kusvika pa10. Ndo paipa tozotaura kuti vamwe vanhu vanenge vachishandisa mushonga, vamwe vanhu vanenge vachishandisa midzi yekuti havafi wakabatwa, but panapa pachitubu hatina mukuru hatina mudiki, tinongouya nadzo nhau sezvadziri toexposa vanhu vakadaro movaziva. Tichanomukanda futi kufacebook page redu rine 62,000, toshare futi mumagroups atinawo, tomufumura mukomana uyu kuti anyare vanhu vazive kuti imbavha handitika mahwani chaiwo chaiwo. But ndisandapinda futi mufone conversation yandinayo nehanzvadzi yangu online, ndiri kutaura izvo kuti kana une bhizimusi rao naro rauda kushambadzwa, ndibate. Namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire yakafanana neinoika, ndibate futi pasame number ipapo handitika. Right, hanzvadzi yangu makadini? Ndinofara hangu mukoma DJ Oli. Makadiwo. Kuri seko kwamuri? Kwatiri tiri nani zvedu. Tiri nani. Ndimi manzwa nekuvharwa munyika yakaoma kudai munhu wese yaari kuchema, umwe munhu omva angotora zvinhu oenda otsakatika. Muri kunzwa sei? Kuuya kwamuri kudai kurwadziwa mukoma DJ Oli. Kurwadziwa kokuti munhu unenge wakamupa mari, wakamupa zvinhu zvako, asi zvinhu hazvisvike. Saka mukomana uyu kufacebook anzi anga achishandisa zita rekuti Ngoni Dzashe Mutamiri. Saka paakaonekwa, paakazoona kuti vanhu vaziva kuti aba zvinhu zvevanhu, zvinhu hazvina kusvika, ndobva aenda kufacebook, ndobva anozvichinja, ndobva anozviti Stanley Mutamiri kuratsisa isusu manje. Asi zita rake rechiMalaicha anozikanwa nekunzi Benjamin Mutamiri, anogara kuOliven muJoburg.
Right, titsanangurirei zvakambonyatsofamba sei pazvakatanga. I understand you are one of the victim, muri umwe wavanhu akavharwa masini, mari nezvinhu zvamaitumira kumusha. Zvakanyatsofamba sei? Mukomana murume uyu akatumira mumwe bhururu wake anoita macollections chat, iye akanga ari kuZimbabwe time. Ini ndakazvimirira, ndakange ndamuintroducewo nefriend yangu, ndikatomboramba, akati aiwa munhu ari right zvekuti. Saka pressure yaakazondipa zvokutoti zvimwe zvinhu zvakaenda zvisina kulebhuliwa, zvisina kana kurongedzwa, andipa pressure ini ndiri kubasa kumba ndokwanga kuine murume wangu. Saka zvinhu zvakaenda murori, ndakasvika inini ndichibva kubasa ndikasvikaona ko zvinhu zvatoo murori, ndikatraya kuda kuti ndichilebhula zvinhu zvangu. Panga paine mibhedha, paine chii, asi mubhedha unfortunately hauna kusvika. Kwakasvika matress, bhesi harina kusvika. Saka zvinhu zvakaenda, ndokuchizomufonera ndikamuudza kuti kune chakati nechakati nechakati nechakati, akati aiwa zvese ndinazvo zviri panapa. Mari tikabhadharana, asi hakuna chinhu chakasvika. Anonyepera kuita mabreakdown, aititorera mapictures whether like ari pabhodha kana kuti akuZimbabwe kunana ngundu. Odzoka futi pagroup anga acreate a sort of a group like. Odzoka pagroup, osvika obva ataura kuti honai ndazoita breakdown, trailer yangu yapotsa yatodonha, motikari yazodii, vanhu batanidzai mari nokuti panzvimbo pandiri pakashata. Saka nokuti uri munhu unenge une zvinhu zvako zvauri kutyira zvirimo imomo, vanhu vakatanga kucontributa mari, hazvina kusvika. Ndokubva ati ndadzokera kuJoburg, ndasiya ndachengetesa ngoro samwe munangundu imomo. Ndokubva adzoka, apo tanga kuita worried. Saka vanhu vaiti vakamubvunza, anga asachapindura, anga kudayira rafu. Kudzimara abva azoita exit mugrupu muya. Saka vanhu vanga vakumutera. Saka tanga kubvunzana isusu manje makastoma manje tiri mumainbox, naimi muri kuona here pane zvinobuda here apa, naimi muri kuona, tombosimbisana kuti pamwe mazira andinoita. Pane vamwe mai vakatoita divorce nemurume because zvinhu zvavakange vamubatisawo zvanga zvakatowandisa. Ininiwo munomo handina peace nemurume, kudai kuti ndizouya pajekerere reZimbabwe kuti vazive kuti murume uyu imbavha. Imbavha akanosvika kuHarare. Pane rwendo rumwe rwaakatinyepera kuti asvika kuHarare, vanhu batanidzai ndikwanise kuita door to door. Ndomakolektiro anoita zvinhu zvake, anoti ndinoita door to door, but hakuna kana door to door yechinhu chinosvika padoo pacho, kucontributa nakucontributa mari. Aiwa, ndrukubata apa. Saka imimi zvenyu kuzvinhu zvamakatumira, makatumira rini, uyezve mane time yakaita sei, just approximate kuti ndane time yakati ndichimuita follow up, hapana chati chabuda. Uyezve pamuri kutraya kumufonera panhamba dzake izvozvi ari kuti chii? Ndakatumira last year end of April. Mini ndaitoendawo kuZimbabwe, saka ndaitoti zvinhu zvangu zvibva zvanogarira kuZimbabwe, pandinonosvika kuZimbabwe ndosvika ndichiti ndotambirana nezvinhu zvangu inini ndega mume. Asi ndakanoenda kuZimbabwe ndikanopedza mwedzi, zvinhu hazvina kusvika. Dzimara ndakadzoka kuno ndikagara, zvinhu hazvina kusvika. Inini ndakange ndine bhalansi yake yandakange ndinayo ye1.5. Akanditi isai mari yangu ite yakaperera, nokuti inini ndinotakura zvinhu zvevanhu vanenge vaine mari dzakaperera. After anga akutondichaja 1.5 more kutoita naro kuti ndakachajirana nemi mari yakati. Ndikati okay, it's fine. Ndokumutumira 1.5 iyoyo kuti zvinhu zvangu zvisvike, because anga akatakura zvinhu zvangu zvanga zvakandikoshera. Saka kubva April iyeye up until now, foni dzake dzaakanga achishandisa
iko zvine zvadzichatopindi dzakatobloka, ndofunga akatorasa line. Saka munhu akauya kumba kwangu achitora zvinhu, ndikamubvunza, anonzi Nash ndokutaura kwaakaita paakauya kuzotora zvinhu. Tikamubvunza nhamba dzaiyeye dzinopinda, anotaura kuti inini handisiri muridzi wecontract, inini changu kutumwa kuzotora chete. Zvinhu zvenyu zviri kuwarehouse, hameno chiwarehouse chavaitora vachitutira zvinhu kuOliven ikokoko. Saka kwatoo nerendi yechikoro chakakura. Saka imimi kana muchida zvinhu zvenyu motanga matonobhadhara rendi kuwarehouse ikoko kwazvakachengetwa kustorage. Saka kubuda pajekerere rweZimbabwe kuda kuti vanhu veZimbabwe vasapindane nematambudziko andakapindana nawo ekuti murume uyo imbavha. And akatombodzoka akati, momzi, ndokumbirawo mundipewo 3000 ndiri kuno kuZimbabwe. Ndaita problem, motikari yangu yaita breakdown. Ndo pangundu paanga achinyepa kuti ari ndoda kugadzirisa kuti tibve panapa. Ndikati azvichagona kuti ndikupei mari. Ya kuti ndirambe ndichiwirikidza pamusoro peimwe mari ndinayo asi handisi kukwanisa kuti ndikupei. Saka ndingadai ndiri kuchema futi kuti mari, ndochema zvino, ndochema futi zvemari. Aiwa, muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira mega. Ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe, ane meso ekuona ngaaone. Vakomana ava imbavha, matsotsi, ende havasi kuzomira, vari kuramba vachiuya nemumwe mutactic enye zvava kutotaura kuti hanzi zvinhu zvenyu zviri kuwarehouse, kana muchida mari tumirai mari. Ndinogona kubheta kana 1000 rands kana US izvozvo kuti vakatumira mari, mari iyoyo inodyiwa, hapana kana chinobuda futi. Uyezve zvinhu zvavo zvokutonzi zviri kuwarehouse izvozvo, zvinhu izvozvo zvakatoita sei, zvakatotengeswa. Handitika right, hanzvadzi yangu pane mubvunzo 1-2 wekupedzisira, but ndisati ndapinda zvangu ipapo ndangoyeuchidza vanhu kuti musakanganwe. Pane mufana wangu anonzi Pande Rhythms, Pande Rhythms ari kurova gospel yemandorokwati. Endai paYouTube channel yake iyo iri pascreen iyo, moenda munosubscribe, monzwawo music yake, mosiyawo comment kuti zvakaita sei, zvakamira sei. Handitika Pande Rhythms, endai munomuona mumusupport. Handitika right, hanzvadzi yangu munhu uyu mashoko amunawo ekupedzisira kwaari mukomana uyu. Menoti zita rake chairo chairo nderipi, tombomuti Ngoni kana tomuti Stanley hatichanyasoziva, but kwaari uyu ari pakubuda pascreen uyu picture yake iyi, mungati chii mashoko enyu amunawo? Yes, hello. Ndinoda kuti hanzvadzi yangu usade kutora mukana wokuda kudya zvevarema, nokuti mangwana ndinhasi. Hauzive vanhu mazuvano, vanhu vari kufamba, vanhu vari kushereketa. Ndoma kwangu oga iwayo, nokuti kurwadziwa kwangu kuchandisvitsa parefu. Ndangoti ndingouyawo pajekerere ndichimbomutaura, asi zvandiri kuita asazoshamisika. Right, ndine mamwe mavhidhiyo andaimbowonawo zvangu nevamwe vanhu vandinowirirana navo online panapa. I think ndichashare link. Kune vamwe vana sekuru vanozvita ana sekuru vanobatsira, vanotumira vanhu nyuchi vanenge vabirwa, but ndenchiziva kuti ana sekuru ava ing'anga dzekunyeba. Saka toda kumbovaisawo patest, pamuedzo, kuti tione kuti zvinhu izvi zvinodzoka here pajekerere. Timba tavafumurawo futi kuti vasapota vachibira vanhu futi mari, vachinyeba kuti ukabirwa ndinotumira nyuchi. Handitika saka link rino iri ndicharikanda, kana kuti ndichakata clip ino iri ndorikanda kwavari mumainbox kwavo, touya nawo panapa toona kuti zvinhu zvinoita sei, zvinodzoka here. Aiwa, thank you hanzvadzi yangu netime yenyu, and I will keep in touch, tionesana kuti zvakamira sei. Zvakanaka zvokuti kuuya kwandaita muchaona kuti pachauya vanhu vakawanda. Alright. Aiwa, isusu panapa tiripo pakubatsira vanhu kuti information isvike kuvanhu. Handitika yekuzonyeberana kuti uyu azorumwa nenyuchi, uyu azoita sei, avanamirana avaita sei. Izvozvo ndo zvatiri kuramba, nekuti right now munhu wese akaomerwa munyika, munhu wese ari kutambudzika, ari kutsvaga kurarama. Iwo pandiri kuedza napo ipapo ndo pauri kuuya uchinditorera inini according to me ndoona kunge zvisiri fair. Handitika aiwa, thank you very much for your time, and thank you for supporting 0.5 Creative Studios. As for me, DJ Oli, and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane mu video rinotera.